Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yokutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchizondiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Mukoma nachi ndinoda kubvunzawo kubva kumhuri yeZimbabwe kuti naye ichokwadi here kuti mapiritsi ePrEP aya anoshanda, because ndino umwe mukadzi uyu wandinoshandira. Saka mukadzi uyu akabva mukundiudza kuti ari very lonely, but haana hake kuzondisvitsa shoko, but kazhinji kana mukadzi ava kukuudza semushandi wake some of the bedroom problems that she is facing in her bedroom, then you need to know as a man kuti munhu iyeye anenge achitodawo nezvako. Saka nyaya iripo ndeyekuti iniwo semurume ndakazobva ndazomusvitsa shoko, akabva anditi hold on a minute, because pane zvandanga ndichifanira kuti ndige ndichizokuudza first before we go too deep. Akabva azoti kwandiri, unozviziva here kuti ininiwo ndakapiwa chirwere nemurume wangu? Ndikati saka mahwani. Akabva anditi no, but you don't need to stress, I'll give you time to think about it. Saka iye ari kuti hanzi anokwanisa kundiwanira iwawo mapiritsi acho ePrEP. Ndobva ndatanga kumanwa before anything. Ndakamboti kotadii taita hedu zvemaprotector. Akabva ati izvozvo haazvifarira nekuti anokwanisa kuzoita maallergies nemascreen reaction. Saka ndauyawo pano ndichidawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Zvimwe kuda ndinokwanisa kutongopindawo mumari ndakavarayirwa, because vanhu vazhinji vakazobudirira muupenyu. Ndinongonzwa zvichinzi vazhinji vacho vakazotopinzwa machena mushure mekunge vatanga kufambidzana nana madam boss vavo, because murume wacho iye ane mari. Ndigerewo ndiri munomo munyika yedu yeZimbabwe. When you post my story, tell me, because I'll be following through in the comment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu mucomment section. Pakaipa regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi mwakadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndakabva kumusha wainge uri musi wa6 January. Ndakati ndapinda mubhazi, takatokwirawo bhazi iri paRoadport. Saka pamberi pangu painge paino umwe mukadzi nemurume vainge vakagara kumberi kwangu. So takazoti tava kufamba just after masvingo mukoma, ndopanakangokaruka ndapepuka, because ndainge ndichinzwa kuti paiva nechimwe chinhu chaita sekunge chainge chichindinanzva kutsoka kwangu uku, because ininiwo ndine problem yekuti kana ndikangogara mubhazi makumbo angu anozvimba. Saka ndinotokurura bhutsu kana kutongofamba hangu ndiine mapush. Ipapo ndainge ndisina mapush, ndiine mateki. Saka ndakabva ndazomabvisa ndichiti ndimbofurwa nemhepo. Then after that ndabatwa nehope. Ndopa ndakaita sekunge ndainge ndichirota ndichinanzva makumbo angu nedzvinu ndichizonofunduka mukoma. Chinhu ichi chandakaona handitozivi kuti chii chaicho chandakaona, asi ndakangoona chimumvuri chichindinanzva kutsoka kwangu ndikavhunduka. Pandakada kuti ndinge ndichiridza mhere, amai vaya vainge vakagara kumberi kwangu vakangonditarisa mukoma. Izwi rangu rikabva raramba kubuda, kwava kutobatwa zvekare nehope. Pandakazomuka mukoma nashi, handina kuzonzwisisa kuti zvinhu izvi zvakaitika in real life kana kuti zvakaitika kuhope, even though amai ava nemurume wavo they were supposed to drop in Joburg, because bhazi iri rainge richiuya kuno kuCape Town, but vakazongoburukira paNgundu. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakatongoshamisa munhu wose. Vakatongoti pane hama yavo yavari kuda kuona yanzi yarwara serious. Vakatoti even refund hatina kana basa nayo, because vebhazi vainge voti we are not going to refund you. Mukoma, I swear to you, kana kuri kunzi pane umwe munhu anoteererawo maconfession ainge arimo mubhazi imomo, they can recall kuti ndo zvakaitika tava paNgundu. Vanhu ava vakati vava kuda kuburuka. So handizivi kuti zvinhu izvi zvakaitika in real life here kana kuti ndimwari vakatongondiwonesa kuti vanhu vainge vagere pamberi pangu either masatanisti kana kuti vakaromba. Vanhu ava mukoma nashi ndingatoti kubva zvavakazoburuka kana vanhu ndopa vakatanga kutaura kuti imi mambozviona here kuti vanhu vaya avo vati vane hama yavo yanzi yarwara too serious muNgundu
pavangoburuka mubhazi, bhazi rabva ratanga kufamba zvakanaka. Kwese uko kumashure vanhu vainge vachingokomplaina chete vachingoti asi nhai driver kwa iwewe uri kufamba sei. Dzimwe nguva aimboita imwe overspeeding, dzimwe nguva aifamba zvezvekunanaira. Vanhu vanoziva kudhraivha motikari vachitoti shamwari unombozviziva here kuti tiri muhighway, hapana paungambofamba maspeed ema30 kana kuti ma20 k's uri muhighway. Apa driver uyu aita dzimwe nharo dzimwe dzekuti vanhu vose vainge vava kutotya vachitoti munhu uyu kasi agarwa asvikirwa. Asi vakangoti vachingoburuka iye ndobva atoti ndava kunzwa hope. Vanhu vakatofara mukomana chibhazi iri richizotanga kudhraivhwa neumwe driver, but kubva ipapo kuzonosvika tichizonosvika kuCape Town there was no problem at all. Ainge ava kutodhraivha zvakanaka because akazotanga kudhraivha soon after Louis Trichardt, ndopa akazotanga kudhraivha driver uyu ende ainge ofamba zvakanaka, even masikati ainyatsokutevedzera mitemo yose yemuroad. But ipapo vanhu ava pavainge vachiri mubhazi aitita sekunge ari kudhraivha akagarwa nerimwe zidhimoni rainge richida kuti tinge tichizoita accident. Akatombopotsa arova imwe imbwa akati imbwa iyo apa bhazi raiita kumhanya mukoma. Ndizvowo zvakaitika izvi pandakabvawo kumusha. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo veduwe. Inini ndinoona sekunge vanhu ava vainge vatori masatanist, vainge vachitoda kutokonzeresa an accident. Pano mumwe munhu akamboti kwandiri, mukomanashe, dai zvainzi vanhu vaya vanenge vafira muaccident kana vaikwanisa kungodzoswa kuti vange vachitiudza kuti chii chakaitika a few moments before the accident, maizotokwanisa kuzotoziva kuti kazhinji mamwe maaccidents awa anoitika there is some spirit that will be involved. Vanhu vatori nezvimwe zvinhu zvavanotoona before mamwe maaccidents. Zvakangooma hazvo veduwe. Let us talk about that issue in the comment section. Pane zvakaitikawo here kwauri muna December? Pane mascandals here akaitika muna December? Please do come with your confessions because we are waiting for them. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. So inini ndiri musikana uye zvekare ndine makore 23 years ekuberekwa mukoma. Ndine umwe munhu uyo wandiri kufambidzana naye, but ndinoti kana ndikamufonera usiku adavire macalls angu each and every day anenge aine an excuse. You will always find an excuse. Kana ndikazomufonera mangwana acho makuseni kumuda ndinomuda kuti munhu uyu ane mukadzi here, but ndakangoendawo kumba kwaanogara ka1, but dambudziko riripo manje nderekuti akati haandidi kumba kwake because tinozogumisidzira taita musikanzwa in which he wants to marry me as I am. So please help me. Nai muri yeZimbabwe. Ndakambotaura nefriend yangu akabva anditi maybe ane maissues ake aachiri kuda kusolva. Maybe he has an ex that he is still fixing issues with. He will just be patient. So should I be patient anymore or should I just keep quiet? Chimwe zvekare ndechekuti kubva zvandakangoudzawo vatete vangu, munhu uyu ndobva akatanga kuita skiri iroro rekundiignore. I told her kuti ndine mukomana wangu wandiri kufambidzana naye whom I might get married to. Ipapo relationship yangu yainge ichitofaya nemunhu wangu, but kubvawo ipapo kusvika pari zvinozvi I can see kuti zvinhu hazvisi kana kutombofamba. I am scared kuti one day I am going to lose him. Ndoitawo sei kunamata, ndinombozama kunamata ndichitonamatirawo relationship yangu, but things are getting worse. Kuti ndakaiswa here jambwani munyama navatete vangu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu, ngati mubatsirei mwanasikana uyu mucomment section. Pakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu nakavikawo chitupa changu. Ininiwo ndinoda kureurura kuti pandakaromba mainge muri gore ra2014. Saka ndaromba kudaro ndakabva ndanzi ndinofanira kuti ndike ndizotsvaka chinhu chichandipa mari nekukasika uye zvekare chichazondipa mari
kweupenyu hwangu hwose, sezvo ndakaromberawo pakuti ndinopota ndichibira vanhu mari. Saka zvakanzi chitsvaka something chekuti chinokwanisa kukupinzira mari nekukasika, uchipiwa mari nevatorwa, vanhu vakasiyana siyana vanenge vachibva munzvimbo dzakasiyana siyana, vokupa mari iyoyo nekukasika, iyo yauchange uchizochengeta, uye zvekare mari iyi ichange ichizobereka, because unenge uchitorera uyo anenge akupa mari, unoramba uchimutorera mari kweupenyu hwake hwose. Saka mukuromba kwandakaita muna 2014 ndakazodzokera kwavari sekuru ava ndikabva ndati, sekuru, ndambogara pasi ndikadzeya nezvayo nyaya iyi, asi kusvika pari zvinozvi handitomborina kana ansa zvachose. Nai sekuru, chiko chekuti ndingaita chekuti ndinopiwa mari nevatorwa vanenge vachibva munzvimbo dzakasiyana siyana? Ndakabva ndachizonzi ndige ndichitenga motikari nekamari kandainge ndiinako. Ndakabva ndachizotenga Toyota Wish second hand. Toyota Wish iyi pandakaitenga mainge muri mugore ra2018, iyo yandakazoshandisa kwegore rose ichimhanya, yainge ichimhanya kweke Harare pamushikashika. Then mushure mekunge motikari iyi ndaishandisa mushika ndini ndainge ndichizvidhiraivhira ndega mbune motikari yangu, ndokubva ndachizohaya excavator mushure mekunge ivo sekuru ava vazondiudza kuti vane shamwari yavo uyowo akaromba ane maini. Saka vakanditi tichitsvaka mari toenda tobva tazonohaya excavator yake. Ikoko ndokwatakabva tachizonochera gomba. Mushure mekunge tachererwa zigomba kwava kuifushira Toyota Wish iyi mainge muri mugore ra2019. Saka mhiko dzacho idzodzo dzandakaita ndedzekuti wose akakwira mumotikari iyi pandainge ndichimbomhanya kwekwe Harare pamushika iye ndinotopota ndichimubira mari. Mukomanashi ndiyo confession yangu iyo yandiinayo, handishandi handiite sei, ndinongoswera ndiri pamba. Mukoma ndine simba uye zvekare ndine chikwambo, kuchirungu vanochiti monitoring spirit. Saka monitoring spirit iyi inotoziva kutoti ningi nanhingi akatombokwirawo motikari yangu iyoyo. Saka mamonitoring spirits awa anokwanisa kutoronda, vamwe ndo vakatoenda kumhiri kwemakungwa, vamwe ndo vari kunana Mozambique, vana Botswana, vamwe kunana South Africa. Kwaanenge ari munhu iyeye anenge achingoti mari yangu haisi kushanda, chiko chiri kumboitika kwandiri, kushanda ndinoshanda, but at the end of the month buda ndisina kana chandinenge ndiinacho. Mari iyoyo inouya kwandiri, ndo zviri kutondiraramisawo izvozvo muri yeZimbabwe. Uye zvekare miko nemurayiro yandakapiwa ndeye kuti handifanira kuti ndinge ndichizoita zvechipfambi. Mudzimai wangu iyeye wandakaromba ndichigara naye ndiye wandakazotorora, uye zvekare hanzi zvinhu izvi hazvidi kuti ndinge ndichizogara ndiine tsvina, in which handitendedzwe kurara nemukadzi kana ari kumazuva kwake, uye zvekare nekuzoita zvechipfambi, kudya sadza rakatonhora, kudya hove, uye zvekare nederere. Izvozvo handitombobvumidzwi kuti ndinge ndichizozviita, otherwise mari inokwanisa kuzonditsvedza. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevera ndiri mucomment section. Do I have any regret? Kwete bodo, handitomborina kana regret zvachose. I think I made a very good thing kunoromba kwandakaita, uye zvekare advice yangu kumhuri yeZimbabwe ndeyekuti we are a spiritual people, we are a spiritual nation. Why is it do we get embarrassed kana kuri kunzi munhu unenge wasarudza kuromba? Nzira dzekutsvaka nadzo mari dzakasiyana siyana. Newewe kana kuri kunzi unenge waona kuti zvako hazvisi kufamba, hazvisi kuendeka, simuka hama yangu unge uchienda kunoromba, tinge tichizoromba takawanda. Uinga wani madzitateguru edu vazhinji wani vainge vakaromba, ndiyo culture yedu. Why do we want to be embarrassed about our culture? Varungu wani vanoita zvaingoitawo madzitateguru avo. Munoti varungu havana kuromba here? Ivo vakaromba. Nesu isusu vanhu vatema vakabva vatipa chitendero chenhema kuti tinge tichinamata madzinza avo nemadzitateguru avo. Isuwo paya patinenge tichichema, tinenge tichitochema takatomira pamaalta avo, izvo zvekunzi kuna mwari, hongu mwari ariko. Ende takabva tarasa weduwo mwari, kwava kutanga kutevedzera mwari wemamwe marudzi. Ndokusaka vachikomborerwa, makambovaona vachitambudzika here vanhu ava? Vane a natural blessing simply because ivo vakarombera patiri, isusu tikabva tarasa
yeduwo midzimu, tinonamata midzimu yavo ivo vana baba Abrahamu. Saka munoti baba Abrahamu angatadza here kuzoropafadza vacho vakauya nechitendero kwatiri isusu mapenzi veganda dema vanonyara nemidzimu yavo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu kwatingagoita sei totongoverengawo maconfessions mamwe acho ekuti unyatsokuona kuti iyi ndo inonzi blasphemy, asi ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section apo pavari kurasika tinge tichizamawo kuti tinge tichivadzora, asi hanzi ndakaromba zvinotyisa. Kana wakambokwira Toyota Wish iyoyo hanzi ndo paunenge uchimbosangana nemaproblems ekuti kana ukabata mari yaunenge wabata iyoyo unotoshaya kuziva kuti yamboshanda chaizvo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Rekezai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndauyawo pano ndine mubvunzo uyo wandinawo. Saka ininiwo ndigere muno munyika yeSouth Africa. Ndakauya kuno kuSouth Africa ndikangoti kuma 2008, but 2008 ndakabva ndazodeportewa kwava kuchidzoka kuno ku 2011. Mukoma nashi ndaibopota hangu ndichidzoka but zvichiramba. 2011 that was when I was permanently based kuno kuSouth Africa. Saka kubva ipapo kusvika pari zvino zvandinangana kumbogarawo ndakaitawo rombo rakanaka rekubatawo mari yakawanda muno muSouth Africa. Now iripo ndeyekuti kune mamwe maNigerian avo akatoendawo kumhiri kwemakungwa, but ivo kuenda kwavakaita mukoma nashi ndezvekuti ndege iya painenge yosimuka vanoitirwa dhiri amene kuti vanopinda sei mundege umu. Saka ndoda kubvunza kubva kumhuri yeZimbabwe kuti hazvisi riski here, because ndakanzi kuti ndinge ndichikwanisa kuenda ikoko kumhiri kwemakungwa at least kana ndikabata 10,000 pounds hanzi vanondiitira dhiri rekuti ndinongokwaniswawo kana kumalageji havasati vanyatsokundiudza kuti pandege kana kuri kunzi ndege inenge yosimuka ndo pandinozowaniswa mukana wekuti ndinge ndichikwidzwa mundege hawo. Saka ndoda kubvunza kubva kumhuri yeZimbabwe kuti kunewo munhu akambozviita here izvozvo, because havasati vandipa full information. Vakati full information tinongokupa chete kana wabhadhara deposit kuti this is how we are going to smuggle you into the aeroplane. Ndakavabvunza kuti ndinenge ndakagara here nevamwe vakanditi kwete kune compartment kwatinozokuisa ikoko. Ndikati kuri safe here, vakanditi kuri safe. Saka mari iyi ndiye kupa vamwe kuno kuSouth Africa uye zvekare nekuzopa vamwe ikoko kana tazosvika kumhiri kwemakungwa. Ndokusaka pachidiwa mari yakawanda kudaro. Naizvino izvi zviri safe here zvandikuda kuita. Vakanditi kana usingakwanisi kuwana mari iyi kupa madrugs aunozoenda nawo kuBrazil mukaita matrips 3 kana kuti 4 you'll be able to raise this money. Please help me, I am so desperate. Ndoda kuendawo kuUK. This it seems is the only way. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ameno ansati ndakambozvinzwawo izvozvo zvekuti munhu anoiswa mundege. Ameno chete maNigerian nga vane maplans akangosiyana. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world.